musura mekucriticizwa nesocial media yese, maititi has decided to ask for forgiveness kuna Wasu. Musura mekunge vamunyadzisa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vatoona kuti relationship yavo haizombofa yakanaka uye vazonyara nelive yakaitwa naWasu achiratidza kuti haana kuzvitaura pakashayikwa mavhiki 11 vakabva vangonyara nazvo. Iye Wasu akati I love you mami sezvatakambotaura pavidhiyo yedu iri kumashure. So vanyora ivo vakati after I looked for a job for Wasu kuti awane mari yake yaanoisa muhomwe make. A month later akauya kwandiri akati mom, I want to grow and find myself my little space to rent. I then asked him, are you now fit to live on your own? Because the last time he rented, I was the one paying rent yake. I ended up saying, I can't keep paying rent for you when I have a house in a space. He returned again kumba kwangu and we stayed happily. This time again he said, I want to move out. Then I said, I give you my blessings. You can go out, but you are still a part of this family. Remember, nyaya move out iyi taitaura tiri tega mumba without anyone akainzwa. Wasu akaramba ari pamba kusvika izvezvi apa akange aoneka last month yapfuura iyo. Because I didn't care kuti sei asati aenda, handina kubvunza kuti why are you still here? Ndakazoshamisika ndakuforwardirwa mamessage ekuti yey Wasu akati adzingwa nini yey chichi. I was shocked kuti munhu akaoneka ega last month kwadzingwa nani. A lot of messages came to my inbox and considering kuti hapana umwe aiziva kuti Wasu akaoneka kunze kwangu naye but zvazara Facebook. Ndakataura neshungu kuti shuwa munhu wandakaitira zvese anganyeba kuti adzingwa. Why? If I didn't care about him nezvinhu zvese zvinotaurwa nemakuhwa kuti this and that, angadai akaenda kare. But I always said people want to separate us, but on this goa there was no way people would guess zvatakataura tiri vaviri. Zvinotsamwisa, zvinogombora, zvinorwadza kugara uchirehwa nemunhu wausandi kana wambotadzira. After family feuds and everything, I took Wasu and made him my family. Vamwe muchigaro mubhasha kuti munhu, I didn't care about it. Ndaingomuda zvakadaro. Aigara semwana mumba mangu. Haasati kana ambotsvaira mumba because aisagarira izvozvo. Ndaimuti rako basa kutsvaka mari through makeup. I made Felicia beauty products, but all these products aishandiswa naWasu kuita vanhu makeup. More like I made them for him. I apologize for my temper because I was extremely hurt and angry. I have done my part as a person and I don't hate him. I have nothing against him because there's nothing to be against him. I went to his parents and they are aware of everything. God bless him and his endeavors. Saka maititi vanyora ivo vakati aiwaka vakatsamuswa nekuti izi nyaya yakadiscusswa behind closed doors. Iye Wasu anogona ari iye akaudza vanhu kuti ari kuda kumove out. And the problem is vanhu vacho vakutumira maititi mamessages ekuti why vachita moyo wakashata, zvinova zvinhu zvinorwadza. Iye Wasu kana anga achida kubuda zvakangonaka then akabuda asina kutaurira maititi zvakaipa. Musakangamuka pamasocialites apa mukungoreswa kutaura chinhu chimwe nyaya yacho inobva yatobatwa yotoitwa viral. Obva atoitwa munhu akashata sekuti mazuvano vari kuda kurarama a clean life, but pane vanhu vakawanda vari kumateresi vakamirira kuti aite one mistake then nyaya yacho yobva yangoendiwa nayo. We hope kuti vagadzirisana uye Wasu agona kuvaregererawo ivo vamuregererawo Wasu nekuti their relationship i relationship yakakosha zvikuru